Saka zvakaitika ipapa manje isu tatiri kokota imwadoro. Mbuya wanu mochi do. Saka vakabva vatenga kujoinira kumwachi doro kwataitira kusvika nguva dzadi dzapera. Ndopatati atatenda muna mbuya zvikanzi hazvina basa vapereza tingodi atingorara kuedze tiende. Vaitorarova mbuya dai vaitaura chokwadi vanotorohwa zuro ndizvo vanotorohwa vanogara vachitorohwa. Aiwa takatosiya vanhu kubhawa takatoenda tiri tumba kwamunyina wangu. Umbowo hwokukwirwa kwemunhu hungave hupi kana uchitaurwa nemuridzi anenge akavatiwa akararwa ndiye ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi nyaya yemusayamwa handiti ndo takatoitonga tikaipa mutongo handiti iyo inyaya anogona kunga asina kuitwa in that form handiti but munhu akauya ivo vanozviziva maizuru avo. Aiwa mambo takatopa mupurisa weikoko rakatoenda nevakauya vacho. But tafara kuti vese vadzoka varipo vakakwana. Ngavachikutaurirai kuti taura shamwari zvinhu zvawaitira apiru isusu dare rakatonga rikawanikwa iwe uine nyaya yekutamba nemukadzi womunhu ukatemerwa zviga zvokuripa pakaiswa mutongo wechii wakanzi unobhadhara chii Shana ndobhadhara 700. Vanga vati ndobhadhara iri 800 because ndine gwaira mambo ikata 9. Wakati ndinozobhadhara iri. Saka iwe chidai uri kupikisa mutongerwo here kauri chakatonga? Ndiri kupikisa chakatonga. Chakatonga? Taura paunopikisa pane chakatonga. Right. Ini chandinopikisa nacho pane chakatonga mambo wangu chekudai. Inini pandakauya kuno pekutanga ndichiuya kupinda panyaya iyi ndakasati ndambopinda mataredzi mosva. Saka ndiri kumusha kusabhuku akaita nyaya iyi anovakanipa chiberonzini Samon akati shamwari nyaya yako iyi ino yauri kupomegwa iyi ukangoenda kwamambo inosemesa. Mambo anosvika chingohamboteereri zvavari kutaura anongotarisa nyaya chete whether iwe kuti une umbo here kana kuti hauna umbo anongotarisa nyaya chete anongosvika ngokuti mombe negwai. Saka iwe ukangopikisa nharo kana ukangopikisa nemukadzi zvaari kutaura mambo anotokugweva zvinhu zvakakurisa anotokugweva kana ng'ombe 10 nekuti anenge achitwa uri kupedza nguva yake. Saka ini pandakauya kunoko inenge iri first term yangu ndanga ndisati ndambopinda mumataredzi mosva. Saka ndakatongwa ndine mind yezvakataurwa nasabhuku yacho vana vati mutongo wandataurwa panapa nasekuru uyu haiwa hausi wakataurwa nasabhuku yawo wakurisa. Ndakaona kuti no ndakaona zvakakodzera kuti bhadhare mari yakakura yeapiu kuti no ini nyaya ndikupomegwa iyi nematongerwa yakaitiwa hasiwo inini zvinhu zvandina kumbozviita ndo zvakaita kuti ndibhadhara apiu koti. Saka ukureva kuti kupomera dare kuti makanditongerei ndisingazivi? Handisi kupomera dare kuti manganitongerei ndisingazivi. Kupomera dare kuti ndiri kutaura matongerwo akaitwa nyaya yachona kuti inini handina kukwanisa kupa umbo hwakakwana kuti nyaya handiizivi semunhu ndakatonga ndichitya bhozi ndandavhundutsira. taura zvawakabirwa pakutonga dare rinzwe. Right. Inini zvandakabirwa pakutonga kuti dare rinzwe nyaya yaitaurwa naLeniel ndiye kundifuromera akandigadzirira nyaya achiitira kuti iye hamene kuti aitira kuti iye azvinunure pamhosva yake nemurume wake hamene kuta maitiro akaita nyaya tiri kumusha uyu ndimbuya vanga vane pamuviri pemwana uyoyu. Saka hameno pakuti sekuru vakazoti kwai mwana hasi wangu here unenge wakapomba ava sekuru vanobva vatretena mbuya ava kuti iwo kana usina kupomba chindudza chokwadi kuti mwana uyu ndewani ndewaJoseph here kana kuti hazi waJoseph. Ava ndobva vati ina ndakupomba mwana hazi waJoseph asi ndakapomba naJoseph ini ndisina kupomba navo ende nyaya yavo itaura kuti kwai takapomba kwachona zvakaitika gore rapera muna July. Zvisiri izvo zvakaitika ndomataura kuti zvisiri izvo zvakaitika seizvozvo ina ndambopomba navo. Chakaitika ndechekudai mbuya ava vakabva kwatinogara kwaWilla vachiuya kwaGweshe vatotumwa nasekuru ava vatumwa nasekuru kuti vanotsvaga mwana wavo vanga vasingamuoni. Ava sekuru vakatombomutsvagawo vakamushiya ndobva vadzokera kumba vakanotuma mbuya kuti ndanotarisa mwana kubasa kwatadira handisi kumuona. Ava mbuya semwoyo wekubereka ndobva vauya sekuru ava vakatosumuka vakaenda kumba kwedu kwangu kwandogara vakaenda kumudzimai wangu
vakati my praise ndipe phone yako da kufonera Joe abatsire mai tatenda kutsvaka tatenda zvazvo zvekuma 66 nobva watofona shuwa sekura vakatofona pa phone yangu vakati kombuya wako vaona here ndikati enda vaona zvikaiko mwana ndikati mwana wamuwana mbuya ndotori navo apa zvikavape phone ndo vandapa mbuya phone vataura nani nambuya saka zvakaitika ipapa apa manje isusu tatiri kokota imwa doro kombuya vanomwachi doro saka vakabva vatanga kujoinira kumwachi doro kwataitira kusvika nguva dzadi dzapera saka ini nambuya nasekuru ava tiri vanhu veukama nesekuru vangu ava baba vangu vakaroora mwana hanzvadziyani muzukuru wavo saka nasekuru tine ukama tinozidzana tinofambidzana chero kumba kwangu vanouya vanoti zvavanoda hembe tinopfekedzana vanotori nedzimwe hembe dzangu dzavanotori nadzo ini kumba kwangu ndotori nedzimwe hembe dzavanotonipa titopfekedzana chero kumba kwangu zvese zvavanoda sadza vanobika chero pesi mubhedhu pangu vanopinda vanota zvese saka inini kwasviba kudari mwana wandai mwana udodori wasekuru ane 17 years ndobva angoti aba praise kwasviba tichakwanisa kuenda kumaini hachiende tinorara kupi kumba kwasekai kwamainini komunin'ina wambuya avo kusiri kumba kwasekuru avo ndobva tasvika kumba kuya ndikataona mbuya vakatorara nevana vavo vanin'ina mwana wemunin'ina wavo neumwe futi mwana wemunin'ina wavo ari paya ndobva tati tatenda muna mbuya zvikanzi hazvina basa vapereza hatingorara kuedze tiende ndobva tarara paya kukaedza tikaenda saka ava sekuru manje avo kumushawo ndambukapera mwedzi ndobva vasangana nawamavaso zvikanzi Joe takashanda nayo asi takazomwa doro nemukadzi wako Joe haana kuya kumaini Joe akarara nemudzimai wako ava sekuru ava ndokundibvunza ndikati hakuna zvinhu zvakadaro ndokunobvunza mbuya vakati hakuna zvinhu zvakadaro ndezvegore rapera muna July zvaitika izvi ndobva tagara mukuwirirana ukama uchingoenda mberi tikagara zvakanaka ukama uchingoendera mberi tingokumbidzana vasekuru ava vakatombondana kubasa kwavaishanda kwagwesho ndikaenda ikoko takatoshanda tese inini nemwana wavo tatenda nasekuru nemamasindicator tatinavo sekuru ivavo kuti vakatonipa mari inini kuti muzukuru ndowakuenda kumba enda nopa mbuya wako mari ndikatosvika ndikatipa mbuya wavo $10 ndikadarika ndikaenda kumba kwani kwangu pachikazozonetsa mwana uyu azvagwa gore rino iri eli June ndakwa sekuru wako ndifona ari kumba kwazva kwa mwana wako tari kwazva kwa mwana wangu sina kumba hakuna zvakwa mwana wangu koko zvakwa mwana wangu ini ndiri murume wambuya vaitatenda here zvikanzi ndoda sipo madhiwe ndatopedza naye ndatomubvunza abvuma asi inini hapana kuti pane parekadana nambuya handina kumbodanana navo saka ava mbuya ava manje ava nekuda kwokuti vasununguke pakugara vakabva vatiretenawo nasekuru vakabva vabvuma kuti no musikadzi wandakaita naJoe asi mwana ndewenyu nekuti sekuru avangu vasvika paextende kuti vaitovarova mbuya dei vachitaura chokwadi vanotorohwa zulo ndizulo vanotorohwa vanogara vachitorohwa nyaya yemwana iyeye futi then vachikwanisa kutaura chokwadi daro raivapupurira vanotorohwa vanototiretena sekuru vakabata mwana pasi vaida kurovera pasi kuti ndikauraya mwana ndouraya iwe kana usingakwanisi kutora chokwadi saka ava mbuya ava ndobva vati aiwa musauraye mwana zvoshuwa ndakapomba naJoe asi mwana ndewenyu nekuti kupomba kudeka naJoe tatine makondomu vachinyepa vari kuda kusevha upenyu hwavo nemwana zvikanzi no hazvichanetsi kana zvadaro iwe ndada kuti Joe achindiripa iwe ndocho handi chinotaura chokwadi zvamakaita ndounoziva saka iwe ndombo hwangu iwe taura ini kuti mbuya ndamborara nevo vangu kuti bapuresident ndakarara nevo kuti iwe vakwanise kuwana kugara kwakanaka nani nasekuru mumba mavo asi inivachipomera mota ndisina kumboita ndo zvakazondikonzeresa inini kuti inini nditi apiwe koti tiri mudare ratakanga tiri mudare iroro raitaurwa nyaya yekuti wakadanana kana kuti wakarara namai avo naivo wakazviramba ndakazviramba kuti ndikati handamborara navo ndakavabvunza kuti mbuya ndakarara nemi here vakati ndikati mbuya mundirara nemi handamborara nemi ndobva vakati kwa takarara nemi takabva pane vanhu tikaenda uko tikanorara tese indobva ndati ini ndosa ndambotaura pamambo kuti semunhu akanga achichidzirwa kuti iwe hakwanisi kupikisana namambo hakwanisi kutaura mambo achitaura unofanira wangobvuma nekuti wakaita naro unorohwa mutongo wakakura ndobva ndangoti sezvavari kutaura sezvavari ivo mbuya kuti wakarara navo asi ndisina kurara navo dare raifanirwa kuita sei ipapo dare raifanirwa kuti iwewe mbuya iwewe tipe umbowo ndati umbowo hwokukwirwa kwemunhu hungave hupi kana uchitaurwa nemuridzi anenge akavatiwa akararwa ndiye
munhu akamurara obvuma, panenge pakudiwa umbo hupi? Panodiwa umbo panhu pekuti nyaya yatiri kuita iri kuramba kubuda. Wakarara neniwe sekutaura kwavaita uri kubvuma ka. Saka dare robva rapaka mutongo warara nemukadzi wemunhu. Handina kuti mamba sorry zve handina kuti wakati chii sezvavari kutaura ndanga ndine fear. Sei usina kuti sezvavari kuimba? Vaitaura sezvavari vakanga vachitaura kuti chii? Vaitaura kuti inzwa chandinoda kutraya kuti zvibatsire usauye kuappeal court chiita as if dare harina kukutonga nyaya yakamhangarwa. Takakutonga nyaya yakamhangarwa zvekuti iwewe dai wakaresista kutaiwa mambo zviri kutaurwa paizvi uchitsanangura matsananguro auri kuita. Handiti hakuna dare ringakupe mutongo wekuti zvakazodai. Handiti ka saka wakatiperekedzera kuti tikupe mutongo. Handiti ngatiwirirane ipapo kuti sezvavari kutaura zvavaitaura ndezvekuti wakarara navo. Handiti saka sezvavari kutaura iwe uchitaura nemuromo wako kakuti sezvavari kutaura dare raifanira kukupa mutongo. Raifanira kukupa mutongo wemombe 5. Uruzvinzwa zvandiri kutaura. But dare rakazotseketudza kuti zvinhu zvachona zvakadai dai ndobva rakupa mutongo uri lesi pamutongo watofanira kunge tichikupa. Handiti nyaya iripo nhasi wadzoka kuappeal uri kutaura nyaya yako yekuti iri kunetsa. Handiti ndeyekunzi mwana uyu ndewako ndo pakatangira nyaya kuti vari kuti iwewe mwana uyu ndewako hawasi wangu. Handiti mwana wemunhu kana azvarwa ikave muromo nhasi taita munyama varume vakauya panapa ndikafarastireki vaitoti vanenge vari pari vana Mugabe vai vari pano nezuro dzadai so mubva matongotorwa ropa rachona mese mwakadai. Kwanza akaperekedzera dare museyamwa kuti zvavari kutaura sezvavari kutaura zvavaitaura ka vaitaura nyaya yekuti makanyengana. Handiti ndo zvawaitaura iwewe ndo zvawakati sezvavari kutaura. Handiti saka toti chii? Ini ndo pandiri kutaura mambo kuti inini ndanisa ndambopinda matare ndakabva ndakachichidzirwa. Handiti muri pawisisa mambo kuti iwewe ukangosvika uchidai chete nyaya yakatotongwa kare bhozi yakatobva nekuna machief nekuna sabhuska nyaya yako inotozikana mberi ende wakatotongwa kare. Saka hauna marambiro aunodini aunoita machief yako kune kana tiri kumusha uku kune pipeline remasabhuku kauzoti kwai machief achiuya kuno kumberi bhozi kune vamwe vanozvito masabhuku kumbako kune vamwe vanozvito vanobva ukupi kuno kuvari machief dapo vari kuacta kanti vari kudii ipapo ndo pandisingazivi mamiriro avo. Saka ivavo ndo vangoti nyaya yako kana yakadai shamwari aiwa ngatichiendai pekuti mhai tadzoka mudare. Mukaona munhu achidzoka kudare kuzoita appeal anenge achigunun'una achiratidza kuti zvichida dare rinogona kumubatsira. Mungadzokorora here kumutaurira murume uyu kuti zvakafamba sei? Ndiri kunzwa mupama makanga makarara uchiti makanga muna nani ndizvo here zvazvakanga zviri? Muboma mamune zvakaitika nezvekuti ndakaenda kwaGwesha. Ndikwa mubvunzo wangu tiri muno mutakadai. Handiti makanga muri mumpa machona muri vangani? 35 nani kuti inini mwana wangu ndobva maakukwirwa mune mwana aiwo takatosiya vanhu kubhawa takatoenda tiri tumba kwamunyina wangu. Munyina wenyu ari kupi? Ari kwaGwesha. Ndiye anoziva kuti makauriwa nouyu? Andoziva. Tipe nhamba dzake dzefoni. Unazo nhamba dzake dzaseka hivi? Mambo makurasa njere makurasa njere mambo kwanzi namba mambo ndo kumburo regerero zvangu inini
taura chokwadiwe ndakasungwa nokuda kwauyo handiti ndikabva manzwa zvandataura here hazogona kusapinda isi nokuti ndogara ndikazifungera zipindi mambo ndokumbeoregero pamufana mambo muregererei kana ine kundisa zvapera kana yongopera mambo nyaya yongopera chete manzwa here pandanga tanhengerenya madhuve maitatenda chitaura pakatanga kupfimbawo inzwa ikadare rinoera harisi reinyuka ana kuti mambo inoizokuramba ndapedzwa mari nomufana uyu mufana uyu anipedza mari uyu inzwa ika zvingofamba chete mauda pedza yangu motogarira foma yangu ndiri kubvunza dzakanzi sekai 077 07 kana 7 vaviri 33 04 64 4 mchezo ndidzo namba dzacho dzisingashande zvadzo hai ndo zvandati hadzipindi handizivi unonzi anisara kushamani Joseph Dumba inini hangu handiwanzochinjiswa zvinhu nezvinhu zvandoona kuti zvina nemusoro nemunhu hatigone kuti munhu kana tichitaura ndingabvume kuti ndakauraya munhu ndisina kuuraya munhu ndongoti asi kutaura kwamaita kuti ndakauraya munhu shuwa ndo zvazvakaita. I can't do that. Dai nyaya iyi yakanga ichitaurwa neumwe, handiti yakanga ichitaurwa neumwe kunzi shuwa vanhu havakadii vakahurana, ichitaurwa neumwe handiti sezvavari kutaura. Nyango tikaita playback hatiti yairekodwa muno munyaya yatiri kutaura. Ndokuti vanhu vada kutsvaga kuti mambo azopa mutongo awanei. Tawana kuti nyaya iri pamberi pedu amusungwa hasi kuiramba, ari kuibvuma. Handiti wozonodzoka kuapiru, wadzoka kuapiru wakutaura zvauri kutaura. Kozi zvakanaka. Ko musi wacho wakadii kutaura kuti mambo kuuya kwandaita kunoku ndauya ndichinzi isarokopasi, ndauya ndichinzi kuno hakutenderwi kunge uchipindurana namambo. Saka ameno ndakasununguka here kuti ndinge ndichipindura kwandabva kusabhuku ati zvakati chi mosva haibvumikeka, but muno mundakaiona ichibhumwa kaini. Kana kuti mambo paya ndakabvuma nyaya ndaibvuma iyayaka mutongo wachona wakura, nyaya ndaibvumira paya ndakangobvumira kuti zvakati nekuda kwekuti ndakanga ndanzi zvakati. Semunhu akabvuma zvinhu shuwa mambo handina kuzviita, ndanchikumbira kuti mutongo wangu ndideredzerwe mutongo, nokuti mhosva yandakabvuma paya ndakabvuma mukudai. Saka please ndibatsirei pakamira pakadai. Handiti ndizvo? Kwete kuti tingachinje nyaya yakadai kuti taichinja. Munhu haana kuhura mukadzi wemunhu. Pakaoma. Vabvunze chimbovabvunza mbuya kuti ambuya mafunga mweya upi shuwa kuti mutauro kuti nai mbuya imi muri hure here? Musiyeka hure ndo rinotora murume umwe asiri ningi ihure
Laura kupape kutanga usasha. Ine ndakatonivhevhetedza. Aiwa, muri hure here. Handisi hure asi. Saka kana musiri hure sei mutaura ndakara nemi sina kurara nemi. Ende sei mutaura varume vaviri kana musiri hure. Shamwari. Ino ndokatonivhevhetedza. Wewe shamwari. Kwe maita sei kwe? Praise. Watori mugoni. 2009. Kwana mapurisa angu ari kupi? Asi mawaya makanwa dorere. Vanotoma ndoro vakatodhakwa, vagara vakatodhakwa. Usati icho zvauri kuita izvi. Tazokutamba zvako. Vanoita izvi chero pamava pandasimudza urongo pavati ndakaisa mapurisa vaifamba vachindiretena vachiudza village reso kuti vada kuraya inini, vada kuraya mwana wangu. After vatenga kuraya inini vakauraya mwana wangu firstborn, vonouraya mbuya vouraya mwana uyu. Ndo pandakazoenda kumapurisa pavari kutaura kuti ndakasungiswa ini ndaitsvaka peace order kumapurisa. Vangu vaitotaura ini, vaitotaura ini panza. Isu zvokuti munhu auraya munhu, inzwai kavarume, haisiro nyaya tiri kutaura. Zvekuti munhu auraya munhu, mutemo unodhila nemunhu auraya munhu. Isu hatinei nekutyisidzirwa nevanhu ava. Endi kufa kwemunhu, kana baba vangu ndisina vakafa, ndiani anozondityisa udza akafa anonzi afirei. Kana riri basa rake rekuuraya vanhu, hamungamurambidze munhu kuuraya vanhu. Handiti kana achiuraya vanhu, ukaona munhu achiuraya vanhu asingasungwe, haana kuuraya munhu muupenyu. Anenge asina. Munoona chinoitika mambo wangu. Hana kana usati wasangana nechinhu zvafanira kana usati wadriver. So hana yako yakakudriver kuenda kumakuva. So kumakuva ndo kwauri. Handiti 21 days kubva nhasi. Handiti ka uya mudare nechawawana pa $600 kana kuti mombe mbiri nehwai yamambo. Handiti ka chawawana kuti vakomana shuwa nokuti azviite. Handiti azviite kuti tirivhese nyaya yakadai nemafekti auri kutitaurira nhasi pano. Wakanyatsoti pano sekutaura kwavari kuita. Chandakafarira nakuzokupa mutongo ini ndinogona kuzoti no ndiri kuona kuti urikadoda kuzoita kunge uri kutonga mudare mangu, regai ndiise mutongo uyu paunofanirwa kunge uri. Handiti ndakatarisa nyaya yeukama hwenyu. Handiti mbuya ava vasaitonga vari kutokunongedzera kuti wakatadza kakuhura navo, ivo vaitodawo kuhura newe. Makatotadza muchitadzira murume uyu arapo. Handiti mazonouya dai wakaramba uchiti ndakanga ndichiramba ndobva ndazopiwa mutongo. Mhinduro yako hauna kunonotsa dare kana uchiri kuzviziva sekutaura kwavari kuita. Handiti wapawa sekutaura kwavari kuita. Chavaitaura vaitaura nyaya yekuti wakarara navo, ndobva watsigirawo nemuromo wako kuti sekutaura kwavari kuita. Handiti saka tikaisa appeal nyaya yakadaroka, what are the circumstances of appeal? Kumambo yatopera. Wakwata kuti chidumba taura. Mubvunzo wangu wati hamunozanya kupomerwa mambo iriko. Ivi chiro mubhaibheri chaiyo. Josefa akapinda pama1 asina chaakuita. Inzwa dumba. Dumba. Nyaya yako, mutsauko uri panyaya yako. It's you who agreed nezvakanga zvichitaurwa nemunhu wataifunga kuti ndiye co-witness. Handiti inini still ndichiri kukuda kushanda newe, ndakakurerutsira kushanda. Handiti ndati iye zvino pane zvatiri kutaurira namuno hapana chiri kutadzisa mutongo wako kupfuurira mberi. Chiri kutodiwa ndechekuti 21 days kubva nhasi, handitika unge uchiuya pano uine chawakabata chaunosvika uchiti mambo ndo zvandawana izvo pa $600 yako ne $100 yewai yemudare muno.
unouya nezvawadii nezvawawana kusvika wapedza kubhadhara zvinhu zvani zvasekuru wako uchibvunzana nambuya vako kuti pati paya mbuya ndakangobvuma zvangu paya sekuru ndevako apo handida kuti madzimai vangu ambotaura marelationship nemafambidzirana atinomboitaura mukadzi wako iwe mukadzi wako angakuperekedzere kuita chikuya